makadii muri Zimbabwe. Zita rangu ndonzi Simon Mutambi. Dei nchimbobatanidza zvangu chinzwa kuti gita riri sei, ndo kazhinji ndomboita ndiri 1 chinzwa kuti zviri sei. But yenda nchiridza takazviridza kudhara 2010 ikatadzawo kusuccessa kusvika pataida kwakazosuccessa nazvinamatira atipa ma-awards. Vatayari vateereri ndo varidzi veaward yatenge tawana. Saka tiri kuti gore rinoka ndichanyatoshinga papractice nevakomana takabatana takadzvanyana pai kuti tinyatsoenda isusu panumber 1. Number 3 hakusogona, number 1 ndo kwatiri kuda ikoko. Cobra Kings boss ndini, but hakune mashefu anoti tongo ikoko na Philip na Jimmy maporomani, but tiri kuenda kumberi. Ende this year panenge pakaipa boss nyowani dzecho dziripo vari kuya kumashoda umboita tichimboti chiri kudzikoma koma hedu chivesa kuti zvinyatsobuda po. Ndatenda personally